Muri Zimbabwe auya muone G40 yazodzoka zvekare muzanu PF. Nopatoona kuti Igneous Chombo anga akambobuda muzanu PF ochizodzoka ozoreadmitiwa muzanu PF. Saka pina mnawe zvizere nokuti wa subscribe like utina on the bell icon kuti rambochiona updates anokupa pano paZim News Live. Nonda tinoona chibuda mupindula news ichunzi former local government minister Igneous Chombo officially rejoined ZANU PF after a 5-year hiatus. Chombo, who briefly served as a finance minister towards the end of former President Robert Mugabe's rule, was dismissed from the party following the November 2017 military coup. In 2023, Chombo applied for readmission, and the Mashonaland West provincial leadership, led by Mary Muliswa Chikoka, recommended his comeback, pending confirmation by President Emerson Mnangagwa. During Sunday's ZANU PF Provincial Coordinating Committee (PCC) meeting in Chinoi, Party Provincial Chairperson Muliswa Chikoka announced Chombo's readmission to the ruling party. Do mashoka rubuda pana pampindula news achinzi aiwa G42 ya Igneous Chombo odzoswa mupati yeZANU PF. Muri Zimbabwe tudzei kuti muri kudii pamusoro penhau yekudzoka kweG40. Pine comment section medu kuti mafungiro enyu pamusana no subscribe kulike onjera tona on the bell icon. Tambochana mabedza ndokupa pano paZim News Live.